Chokwadi chobuda pachena panguva ino kuchionekwa kunzi maold guards and the ruling party ZANU PF pamwe chete nemacitizens emunyika panguva ino vopiwa warning, zvichinzi aiwa, nyatsocherechedzai. Pane mapictures amuri kuona in the video, amuri kuona mutungamiri wenyika, President ED Mnangagwa, ava vane sons vachienda navo kuma high level meetings. We've seen recently the Zimbabwean leader anga ari kuUAE. Panguva ino zvinatsobuda pachena kuti mutungamiri wenyika is trying to position our his sons closer to him. Zvouya zvichitaurwa nevamwe zvichinzi ari kuya achida kuisa adynasty. Kusangana kwatiri kuita zvekare panapa paZim News Live. Sarapinda mashoko amuda achitaurwa panguva ino, indoribwa subscribe or like on the bell icon. Timida pahandle yePresident under 2030, vanoposta these pictures amuri kuona nemutungamiri wenyika pamwe chete awa nehis son. Obva post again nemaold guards eZANU PF vakaita sana Mutsvangwa nana Ziyambi Ziyambi. Obuda nyora achiti, "Dear ZANU old guards, you are assisting ED to create a dynasty. He is strategically positioning his kids on international platforms while abandoning you. One day he will spit all old guards and take on board Generation Sean and Chivayo. Wake up. No to ED 2030." Ndo mashoko anobuda toka panguva ino, zvinzi aiwa, muchenjeri imi maZANU PF old guards. That's because you are the ones who are being used. One day muchazoregreta maactions enyu nekubvuma kushandiswa kwamuri kuitiwa. Mashoko ari kubuda as a warning iri kupiwa to these old guards vari kuya vachisapota aiwa mutungamiri wenyika, ava vachimuti he must extend his term to 2030, but they are supporting him, but they do not know his plan. Hapana musi one wakambomuka aiwa achiti in public, "Support 2030 plan." Munhu akangonyarara, and influence yaari kupa vanhu, those who are chanting that slogan, you might not be sure kuti is he genuine about 2030 or he is planning otherwise. Muridzai mafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi, vanhu vachisuspecta idynasty, vachiti ameno, tinozongona kana nguva yacho ichinge yasvika. Pinda comment section medu, dzamafungiro enyu, moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe, like, chete on the bell icon.